Kana mupurisa akutora nyaya achitonga iye ega nemaoko ake achishandisa pfungwa dzake kutonga munhu, zvinorevei? Ndichikutambirai zvekare pano paTrare 263. Pano pachange chikuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara woturn on the notification bell, hazvibhadhariswi hama yangu. Pane machannels ayo ekuti unokwanisa kuona DSTV through phone uchishandisa phone, $20 per month hama yangu, mahara izvizvi uchingoshandisa phone, smartphone chete kungoona DSTV kana kustreama paTV zvawada zvinoita nekuda kwe$10 chete. Namba dziri kubuda pascreen idzo, piki iro riri kubuda pascreen, namba dziri pazasi. Batai munhu uyo ukwanise kuona mamovie, kana unoda kuona bhora live unotongoona ne$10, $20 zvichingosiyana siyana. Maprizes ndiwari kubuda papiki iro. Nyaya ndinozvomuzora nhasi inyaya yaitika iko kuGweru pafamu iro rinonzi Radway Farm. Ndopaitikira nyaya iyi yemupurisa uyu anonzi Michi Mafirenyika. Michi Mafirenyika mupurisa iye ane 28 years. Pafamu iri panga pane mbavha dzanga dzarura. Mbavha idzi kutodzibata panga pachitoda pfuti, kutochikidzira mbavha idzi nepfuti. Zvisinei pakatumwa mapurisa 2 ainge ane pfuti, kusanganisira iye anonzi Michi Mafirenyika. Michi Mafirenyika vachisvika pafamu iri vakasvika vachinoka dhoo. Vanoka dhoo mushakabvu anova iye akapfurwa. Akavhura dhoo, avhura dhoo akabva ashedzera vamwe vake kuti polisi. Pakashedzera kuti polisi, mupurisa uya akaridza pfuti anonzi Michi Mafirenyika. Aridza pfuti akaridzira pamunhu pachest. Amuridzira pachest, haana kumushuda ka1, akamushuda kakati 1 day. Mushakabvu akafira paspoti. Yave iyo mbavha futi yavainge vafambira yaidiwa kupolisi, yaifanira kuzotongerwa mhosva yekuba, asi iye akabva amuuraya. Michi Mafirenyika kutaura kunoku akasungwa ari mumaoko emapurisa. Ari kutongwa nyaya yake musi wa20 September, ndipo paari kutongerwa makore ake ekugara mujeri. Nokumburota zvatinofunga comment section, uyu mupurisa ainge atumwa kunobata mbavha but akauraya mbavha yacho. Nomburota zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Uriwo uri kutonga nyaya iyi, mupurisa uyu unomupa makore mangani mujeri? Zvarwadza vazhinji kuti mupurisa uyu azomushudhirei adi angobata mbavha pasina kuridza pfuti, atongerwa iye mhosva yake.